Mwaza ndakashagwa kuchibhimisheni. Papi pacho. Muchibhimisheni macho imomo zvemuzvipatara. So inini guys, this month ndo birthday rangu ndakashogwamiswa 29 March. Inini ndinotomboenda kuchibhimisheni. Inanga chibhimisheni chipi hospital zvakasiyana. Zipo pa one place. Ha, ina ndipazipa ndakazvarigwa. Saka nekuda kwa vachinoda mufana ndindisa kulunch game. Nasi totoenda kuchibhimisheni. Munopavona pa chibhimisheni. Nasi ndiri busy vachinoda. Mwe musi ndino aita appointment nemi kuti ndozo uya. Mongonifonera. Ndinokudyira lunch. Totenga kwa chief toenda. Wo, pane gochwa. Togocha nyama. Toenda kwa chief. Toenda ikoko kumisheni. Hapana panogocha. Kumisheni hakuna kwanogochwa. Hakuna masho. Growth point. Growth paripo panogocha. Paripo poku nesosi. Apa ari kutenga ndiri kachimi. Ndime wanenge ashanyira umwe ndiyani. Washe iri birthday rangu ini. Saka ndindogochesai. Ndimo ndigochesai. Ndindogochesai. Ndimofarira poko ka. Nepa pano potombonyepika mango tombouya musoro. Ndotoda kutobuya kuzoona pandakazvarigwa. Guys, I'm so excited. Ndoda kundoona pandakazvarigwa because ndangamboti ndota hameno kuti mamanzi mangani ndichiuya ndakamboenda kwadavira ndikabva. Iko zvinotava kuno kwana mautsu kwedu. Ndobva zvere Mwari we. Zviri sei guys, last day number 2 tichita zvina zvedu zvekitchen netoilet. Zvekitchen netoilet. Saka munovaona vachinoda vedu avo vari kusure. Vauya maxis and 5 o'clock vava panapa. Izvo zviri kuma 6. Tambototaya panja nekavherisa. Saka ivo vazototibika pachibhorani apo. Kunonzi kwamautsa nditi. Kwamachingauta. Kwamachingauta. Andika saka vavadiri kweboys nhasi zvitina ndo zvamukona zvekutorongwa izvo. Hondo yedu yechinumber 2 chite sei ndoyatikulodha. Saka tinoita first load tobva tapedzoka futi kusecond load because haingakwanisi kutakura zvese zviri 1000. Ichiwo chakashata maestro. Chibvise mabheka hako chichinjai. Chinjai. Mokwanisa kuchinja. Asi zvitina zvavo zvakatsva mozviona. Ingadei maikoromera pamwe kusinganesi kuzosvika transport maitoona makastoma. Ndizvozvo. Shuwa. Tokumaketa pamwe machivi vaitozopota uchitenga kwamuri. Chichachinja totsvaga kumhiri. Maya vanoforoma tasaona zvitina zvavo. Na zvitina zvamaya zvakatsva kuita bisikiti. Zvina zvavo zvakanaka. Chero foroma yacho. Zvakanaka. Uyai kuna vachinoda vambotaura. Chimbotaura itiwe. Chimboti morosaidhe number 2. Taura itiwe. Uriseko nhasi zvakarongeka chaiko. Rodhi tatoijaira. Takatotanga nezuro but tinoona kuti nhasi kutongohadhira bosi. Tatoona kuti basa ringadoshandi bosi. Pakatoipa. Guys, vanhu vekwachivi vachinoda tisinavo. Tovatora zvachose totoenda navo kwarara. Toenda kwarara. Kwarara ndotoenda. Kunogara ikoko. Munogara nani manje? Tonoshanda nezviriko. Ingotara chokwadi mwana mai wanga najara vatando. Totoenda. Vachinoda maiti izvoni munogara pachivi kana kuti kuchibhimisheni. Ndogara kuchibhimisheni. Mwaza ndakashagwa kuchibhimisheni. Papi pacho. Muchibhimisheni macho imomo zvemuzvipatara. So inini guys, this month ndo birthday rangu ndakashogwamiswa 29 March. Inini ndinotomboenda kuchibhimisheni. Inanga chibhimisheni chipi hospital zvakasiyana. Zipo pa one place. Ina ndipazipa ndakazvarigwa. Saka nekuda kwa vachinoda mufana ndindisa kulunch game. Nasi totoenda kuchibhimisheni. Munopavona pa chibhimisheni. Nasi ndiri busy vachinoda. Mwe musi ndino aita appointment nemi kuti ndozo uya. Mongonifonera. Ndinokudyira lunch. Totenga kwa chief toenda. Wo, pane gochwa. Togocha nyama. Toenda kwa chief. Toenda ikoko kumisheni. Hapana panogocha. Kumisheni hakuna kwanogochwa. Hakuna masho. Growth point. Growth paripo panogocha. Paripo poku nesosi.
apa ari kutenga ndiri kadzimi ndime wanenge ashanyira umwe ndiani aiwa iri birthday rangu saka ini ndindogochesai ndimo ndigochesai ndindogochesai mofarira poko ka enepa pano potombonyepika mango tombouya musowati ndotoda kutouya kuzoona pandakazvarikwa guys I'm so excited ndoda kundoona pandakazvarikwa because ndangamboti ndoti hamene kuti mamanzi mangani ndichiuya ndakamboenda kwadavira ndikabva iko zvinotava kuno kwana mautsi ukuku kwedu ndobvazve here mwari wee asi munoziva mwari vane chinangwa ndasingazivi kuti umwe musika chadzoka ruviri machivi 2 times ndekupiwa takanyanya kudzoka 2 times hatisati amanyanya kuzviita asi pomwe mwari vakada kuti mbodzoka ndiite give back iwo nekubatsirawo vanhu vekunharaunda kwandakazvarigwa muno kwachivika ini chip mission saka ndoda kutozokuindako ndondogoteswa navachinoda hataramba munhu unochinja mupaka inandichinji zvandatotora ndozotoripo namba hadzisi dzakachinja chero mukaenda kuuk namba hadzisi ndodziri paapp ndodziri pai idzi inhamba dzekuti ndizofona pesi inoindaka pesi unozotowo pachibhiri nyatsei kubvunza pesi zvandirakuudze pari pamwe bvunzai pesi zvandiri ndonyazokuudzai situation yatorarama machivi hatichinji mamovement atataurira newo kuchipi mission kuchipi kwandakazvarwa chatitumatumei kuno bhosto kuona mai ava zvandakasangana nazo pavarika hato zvakandifadza bhosi vakasununguka ona ndozvo zvangoita kuti ndihadhire otherwise ndandasha nemunhu akangodekwa aiwa ndai ndakatongototi zvazviiti vandakangofarira ngosununguka kwavaona ndikati regai aiwa indisai kamera kuna vaekera vanogona basa vanogona basa nyangwe neimogona sunungukira maya ivaradzai fesi vari kuda dumbu guys man tete vakanisunungukira ndo chinhu chakaita kuti ndizame kuwadhira chero rodhi zvayo isingatombotoitika aiwa ndakangoti ndangosununguka kwakaita tete avo nobva ndatongotoona kuti aiwa no regai tochanda tosi ndichatotevera chero vakati vari kuno vakakwadarira chatongovatsvaka kuti ndigizamepowa rimwe basa futi bcause kusununguka kwavo ka dai kubasa kwengu riko kwakati vanhu vose basa renyu harigoni kudzokera mumashure bcause vakasununguka maya vasununguka mozviware mashemarians for the people aiwa zvakangonaka zvongotendiwa madha zvazoita shuwa mamaita bp zuri kuitikavo pari kusekwa zvitinha voti pavako kitchen bedroom yaperavo ndiri kufaravo shuwa zvirambevo zvakadaro musadzokerawo sure totendi mustudent mukasema shemari yedu sandikanga mwavo paatachment apo mukomana ari kumuka zvemene shuwa ari kushanda neatachment ipewo mukomana uyu George attachment yake dhizi chii chimbotaura futi maikira muchakuwara diesel plan fitting ndo attachment yandiri kutsvakawo mashemari enziwo Mukavo izvesha mwana memululu meme